Tinotenda Mwari zvikuru manerano. Mwari ndi Mwari wakanaka. Tinotenda Mwari nechipo cheupenyu. We thank God for the gift of life. Tojada ndishumire kunaka kwa Jehovah muupenyu wedu manerano. Let me pray. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Genesis chapter 7 from verse 9. Genesis 7 from verse 9. There went in two unto Noah into the ark, the male and the female, as God has commanded Noah. And it came to pass after 7 days that the waters of the flood were upon the earth. Tambandaverenga nechekuita nenguva yeflood. Pandaverenga pati zvipfuyo zvakaenda, mhuka dzakaenda 2 by 2 dzichipinda muark as God commanded. The reason why dzaipinda dziri male and female yaiva reason yefuture yekuti kana the flood rapera reproduction will continue. Kana flood rapera dzichatanga kuberekana zvakare nekuti dzimwe dzinenge dzafa. So chaita kuti dzipinde dziri 2. Number 1, reproduction yefuture. Number 2, value yechinhu chinonzi love kana kuti relationship. Nokuti the flood isha the picture ye disaster, but ark ndiye Kristu. Saka tinoponeswa muna Kristu. Kwete nekuti takatiza kucha, takatiza hondo kana kurwadza kweupenyu, asi takanzwa, takaona rudo nekunaka kwaMwari zvikuru sei zvatakaitirwa naKristu Jesu pamuchinjikwa. So vhangeri rinopa munhu kuti apinde muna Kristu, kuratidzwa, kuparidzirwa, kushumirwa, kuoneswa kunaka kana kuti rudo rwaMwari. Reasons anogona kuita kuti vanhu vauye kuzonamata anosiyana, but the real reason that can keep you in honoring or worshiping God haisi nawe problems kana nawe kutsvaka breakthrough, but ndeye kuunderstand the love of God, rudo rwake. Nokuti kazhinji kana wauya nokuti pane zvainetsa, tine chokwadi chekuti zvikafamba zvakanaka unogona kumbomira kana kusiya, nokuti the push factor was a challenge. Ukauya nekuda kwekuti pane zvakanaka zvakaitika kwauri, uri kufara nokuti upenyu hwako hwakanaka, zvese zviri right, which means disaster painita strike against you, you can easily go back uchiti Mwari vandisema kuti Mwari vandirasa. So zvinoita tiuye kuna Baba kunonamata zvakasiyana siyana, but chikonzero chine value chinogona kukukipa mukunamata Mwari is to know or to understand the love of God. Chinhu chakakosha muupenyu, upenyu hwacho ndochekutanga. Life is so important more than anything else you can value in life. Munhu anogona kutengesa motokari kuti arapwe, munhu anogona kutengesa imba kuti arapwe, munhu anogona kutengesa prize kuti agone kunoitwa operation kana kunorapwa nedzimwe nyika. Kureva kuti chine much value is life. So ichocho chekuti Mwari vakakupa upenyu, it's a key fact yekuti vakangonaka, vakakunakira, vakandinakira, nekuda kwekuti hapana pawakakumbira asi kuti wakatongoona waberekwa wakurarama. Nedzimwe nguva une nyaya dzaunopotseswa, kwete nekuti wakangwara but dzichingova nyasha. So chinhu chinonzi life chine much value than anything else you can desire in life. You can sell anything, any property. Munhu is ready to part ways nema buildings for the sake of life. Well, that's the most valuable thing. Mwari chaakagona kutipa pachena, sina kukumbira kana kubhadhara, but nokuti vanotida. So when you understand the love of God, it's easy for you kuti nyangwe zvinhu zvikamira mamiriro azvaita, you continue to love, to worship and to honor God. So panguva yaNoah, mhuka dziri kutiza, mhuka dziri kuuya, nokuti vhangeri yekuti dzibude musango ndeyekuti kuchauya mafloods. Saka hakuna anoda kunyura, hakuna anoda maproblems. So imwe fact yakadriver kuti dzigone kuuya dzitize dziuye kuzopinda muareka.
But there was a law or a policy ya Noah yakuti dzinopinda dziri two to male and female, a picture of relationship or a picture of love. Why? Nokuti Kristu Jesu ndiye areka yatinofanirwa kupinda maari kuti tigone kuponeswa, but hatipinde nokuti kune nhamo iriko ndiri kunamata kuti ndisaende kugehena. No, that's not the real fact why you come to worship God. Uri kunamata nokuti Mwari wakanaka, which means pasina gehena une option yekusamunamata Mwari nokuti wagara ucheka hakuna kuheo kuchaendwa. So hell haisi a key fact inga drive munhu kuti munonocha siye zvakaipa yamutendeuke. That's not the gospel. The gospel is the love of God towards humankind. Rudo rwa Mwari rwaakaratidza kuburikidza nemwanakomana wake pamuchinjikwa, kuti tiri vatadzi tisingadike wakatida, tisingagamuchirike akatigamuchira. So the love of God, do you know the key fact why we must come, honor and worship God? Matambudziko arimo muupenyu, but nyaya chaiyo haisiye kuti kati nhamo yako ipere uya unamate, nokuti nhamo hombe yacho usatonamata kwacho. Zvokuti uya unamate nhamo ipere, Efeso 2 ipepa 2, the original paper ndeyekuti une nhamo kana usiri kunamata Mwari, nokuti Mwari wacho wakatonaka zvokukupa upenyu husina kunamatira kana kuaplaya. Vashoma vanamata kuti mangwana ndoda kusvika, but vazhinji vaita maplans ezvamangwana zvacho. Why? Vanototrustawo kuti hatingangodaro tiriko mangwana, komataura naye anopa upenyu. Aiwa, kungoziva kuti mauri mune kaelement kakutrusta kuti Mwari wakanaka uye vane nyasha neupenyu hwangu. Prodigal son, Luke 15:17, Bible rinoti he came back to himself. Wakadzoka mudangariro dzake akati regai ndidzokere kuna baba, nokuti kumba kwa baba wangu. But ari kufunga kumba kwa baba, haasi kufunga baba. That's a relationship. That's why akasvika pakuti adzoka, musanditore semwana. But I'm no longer interested in relationship, I'm interested in eating the bread. Kumba kwa baba wangu kune chingwa, kwete kumba kwa baba wangu kuna baba. So you're not even in a relationship in natural. Muskana anogona kuita fall in love ne profession ya munhu kana fame ya munhu, not munhu wacho. So when fame goes down, kana kuti basa iro rikapera, love yacho inodzikira, nokuti hapana kudiwa munhu, pakadiwa zvinoitwa nemunhu. But nomboungana semakano couples nomboonesana kuti unoziva here kuti ukadira munhu basa rine parinogona kupera, zvoreva kuti haudi kubvunzwa kunzi uchiri kundida here, nokuti wakainga basa racho rapera, saka chekuda hachisisipo. The key fact inodrive a relationship haisi nyaya zvimwe zvinhu zviri kunze, as the love from within, kuti ndinomuda. Ndakanzi vamwe vakudhivosa, zvanzi alright handichasiya mukadzi kuti ndida kuitira vana. Love makatodanana vana vacho vasipo, mukazoita vana muchidanana, maapa level yoti kudanana muchada maakuitira vana. Love yacho maitendera kuti haisisipo, but nekuda kwokuti tine vana. So tine vana haisi love, vozi vanogona kuzofa vanhu. Tine vana haishande, vanokura vakaroorwa voenda kudzimba dzavo. Muchagarirei? Makagarira vana varipo ko vakakura, vakarongedza vakaenda vakaroorwa, imakagarira vana munovateera. So kana matoluza the key fact, mamwe masubstitute ese haashande. Tozoita sei kumana, vozi vapfana varipo, tozoita sei nevana varipo. Love yakaenda, pari kugarirwa vana, vari kukangana kuti vana vanogona kutokura vakatozoenda futi, mukasara muri 2, muchagarirei? So chese chisiri from within the heart of, from heart ye love, uchaona kuti chiri temporal, nokuti kune masituations anogona kuita rise kuti vapfana vacho vaenda vamakagarira muchagarirei. Kana kuti mwana wacho wamuri tida kugarira mwatirere mwana pamwe chete anogona kufa, mozogarirei? Saka unoona kuti munhu akadida munhu fame kuti aiwane mbiri anoridza gitari kubedroom akuridzwe magitari.
relationship inodarika nyaya dzekuti ndakamudira kutamba bhora mumba hamusi muground. Uchaona kuti bhora anogona but love agone. Unenge une nhamo yako yekuti panze apa unenge uchiridza muridzi kuti chibaba ichi mama mumboza kuti uri mufana. Why chawakada achigona kupinda kuma areas mamwe ane much value in life. Because ndi accountant rinopera. Because ndi doctor zvakawanda zvinvolve pamabasa evanhu. At the end unowana kusara uri iwewe nemunhu wako profession yakaenda. What's next? Wakauya ne wrong fact. Akamuroora baba bocha kabatana una gumbo rake anoita accident odumbuka gumbo iroro. Zvinoita here kuti murambe muri marriage tsano makada gumbo raenda ndokuenda kwakaita gumbo ndokuenda kwerudo. Nokuti wakamuona kuti ane gumbo. Every fact iri temporal. Isiri permanent. I challenge. Datara nedzimwe hama kuti hazvina kuipa. Kuti tione usirious wemunhu kana atendeuka akupinda nesu kuti anobvisa bhutsu oya patiri ko pakauya wasina makumbo tingazive sei kuti ari serious. Chese chiri temporal chine challenge. Toda kuziva kuti kana wauya pano ita zvepano pana patiri serious unobvisa bhutsu dzako ouya pano hazvina kuipa. Ko hatina here kuvharira panze vasina tsoka dzacho vari pawheelchair. Kana kunamata kwani maqualities anenge iwayo ekuti vamwe havacha qualifier zvapachena kuti zvindo zvedu kwete zvake nokuti yanda kunamatwa mumweya nemuzvokwadi. Dzimwe nyaya dzatakutsvaga ndo dzedu ende dzedu manje haisi qualification yekuti tikaona vasingaite zvatoita kwedu toti havana mate. Ndaiudza mumwe achiti chechi yakati haina mate ndikati wrong with church. Hakuna chechi inonamata, kune vanhu vanonamata Mwari pachechi. To an extent yekuti Mwari wacho anogona kutoitirwa mushe nevanhu vasiri kukuitira mushe. Mark 14 mukadzi akazodza Jesu perfume zanzi vanhu havana kufara. Vatambiswa perfume dai yatengeswa yapiwa vanoishaya. That was a good fact giving. But chinzwa ka Jesu ndokubva ati izvi zvaitwa in preparation of my burial. Ende zvaaita izvi kwese kuchaparadzwa vhangeri ngazvitaurwe nezvake. Kureva kuti there are times yekuti zvamuri kutaura zviri right but zvaluze value muna now although zviri right. Saka Jesu akati varombo muchange muinawo nguva dzose. There are times yekuti you must understand opportunity, season kana time to do things. Anzoke vhesi yandaverenga. So murume anonzi Noa mukadzi iri kuya dzichipinda muareka shuwa kunyura hakuite. But sei pane umwe murau dzisati dzapinda nokuti kana kwaita gudo kana mbada yatya kunyura neflood youya paareka kuti ipinde areka yavakwa pane umwe mutemo futi. 2-2. That's relationship. Hakuna gudo rinopinda riri 1. Kana rikatya kunyura ringatozonyurira kushaya mumwe. Areka iripo but munopindwa 2-2. Why? Hamusi kubva ikoko because of fear of flood. Muri kuuya nokuti respect the plan of God to save humankind. Munhu akati ndaakusiya zvakaipa ndiuye kuzonamata. Haafaniri kunge achitozonamata nokuti anotogona kusiya iye asinganamate. Nokuti kunamata kubvuma kuti ishe ndigone sei. Manje ukatoona waakugona watova vamwe ishe. Nokuti kunamata isaini yekuzvideredza kuti inini baba handigone ndinatsei ndigone sei. Ukatoona wakutogona usati wauya chiregera kutouya kwacho. Nokuti type yako kunoko hakuna. Tine player line yatinototi ishe tiregerere zvatinokutadzirai sekuregerera kwatinoita. Saka iwe hauchatadza uchanamata sei ipapo. Panoti ishe tiregerere ipo iwe hauchaita nokuti hautadze. Mukasiya zvakaipa mobva mauya kuti watanamata zvinoita mushi. Hausiye zvakaipa kuti uye kuzonamata. Unonamata Mwari anokupa simba rekusiya zvakaipa. Let me give you a certain picture. Spoon is magnet. But the spoon ikabatwa ni magnet for a long time. Inotakura chinonzi magnetism ability. Inopedzira yakuita zvinoitwa ni magnet iyopo original iri spoon. Anonzwisisa izvi. Simple illustration. Spoon chaiemeta kwete plastic. Ikabatwa ni magnet for a long time. Inopedzira yani character and behavior ya magnet. Iyo iri spoon. Irakuti payabatwa for a long time. Magnet ya transfer magnetism ability ku spoon.
Saka Mwari pano to be holy because I'm holy. Chari kuda hasi kuti uwe holy ikoko. Ari kuti come to me. I can make you or change you to become like me. Saka timangora takakudzai takatakukuwadzai kuti mukazosiya zvakaipa muye kuzonamata nesu. Ndo zvataifunga. Chokwadi chaMwari pfungwa yake ndeyekuti uyai munamate. Mwari akupe simba nenyasha rekuregera zvakaipa, nokuti kuregera zvakaipa haisingori decision, ipower riri kubeka decision. Nokuti wese anoita zvakaipa haadi but anoita. Saka uchiona ukasangana nechifeve ukachiti hesi hure munonetsana. Why? Ndo zvaanoita kwete zvaanoda. Anotodawo kusiya but kuda is not enough. Why? Because sin has spiritual backing power. So kurarama righteousness, you need the backing of the Holy Spirit in you. Decision is not enough. Mazata enda kuma girlfriend kuzvifeo. Ndaitoenda ndisingade. Ndaitozvudza ndega ndatopedza zvandaita zvokuti hapana zvandiri kuita pandosiya. Kunogwa kuita ndidzoke futi. But watambira Friday, unongonza kuti ndinongopfura neko. Unoshiya kuti but inda zvichindibata ndatambira. Ndapera mari handidi zvakaipa. Chakaipa chacho chinototsaimira iri muhomwe. Saka chona unofunga mushe kana usina mari. Ukaibata undozodzwa nevanhu kunza munaimba kai muchidya mari. Ungadingo tsvaga stand yakutopera. People hear me very well. Challenge hombe yatinayo ndeyekuti takaudzwa zvakaipa kuti kune moto kune gehena. Iroro haisi gospel, iwarning, zviziviso. Hauye kuzonamata nokuti uri kutya kutsva. Wati ko gehena rikanzi hariko uchanamata here? Wezi wakaona kuti waitya kutsva. Unouya kuzonamata nokuti Mwari vakanaka, vakakupa upenyu hwauinaho. Hauna kusarudza iwewe wakeri kana waapano. Nokuti dai usina kuuya kuna waicomplaina because wanga usiku. And hakuna vanhu vaichema dai wauyawo. Ichocho chipo cheupenyu zvinotenderwa Mwari izvozvo. Vamwe vakafa vari vacheche, iwe uripo paucheche. Hapana kungwara kwataiita ka zvakangoerikana zvaitika mukutamba nevamwe vamwe vakatoshaika, isu tiripo. Wotoda kuti asi dai Mwari anyatsondida andiitira zvakati. Zvese zvatinoda muupenyu zvidiki pane upenyu hwacho hwaakatipa nokuti anotida. Ndakuudza kuti munhu anotengesa plus kuti aende kunorapwa cancer. Life pachayo iri expensive. Zvimwe zvese zvaunoona mulife uchichemera izvi zvakachipa. Bvunza munhu ari panhoo yerufu anokuudza kuti chese chauri kuchemera mulife chakachipa. The most expensive thing, gift of life, upenyu. Muridzi wabuilding yakatorwara anochitengesa izvi. Asidai Mwari andidawo komana andirangarira andiitira zvakati. Zvakanaka kushuvira zvinhu zveupenyu. Zvakanaka kutenda Mwari nekuda kweupenyu. Handisi kukansela kuti kushuvira kwanoita zvakanaka kwakaipa. No. Ndiri kuti sei kushuvira zvakanaka kuchioverteka kutenda Mwari akanaka anombokupa upenyu. Ngatitangirei palife tozotsvaga zviri pertaining to life. So mhuka dziri kubva musango dzichiya kuzopinda Mwari kano, hadzisi kuya kuzopinda nekuda kwokuti dziri kutya kunyura. Why? Nokuti padhoo pane murawo uripo. Kune vhangeri rekusango munonyura kuri kuya flood. Dzotiza dzouya. Vhangeri repadhoo rekupinda tutu. That's a relationship and reproduction. Vhangeri rinoita kuti munhu agamuchirwe adzoke muna Mwari. Harisi rezvimwe zvese izvi, nderekunaka kwaMwari nerudo rwaakatiitira kuti tiri vatadzi iye akatida. Unoziva, that's why handigone kutuka munhu ari kutadza asi ndogona kumuparidzira kunaka kwaMwari. Why? Nenonda ndiri ikoko ndakatoparidzirwa kuti ndizovawo muparidzi. Saka ndikakuona uri ikoko handibatikane kuti wazviitirei wazvidai so. Nguva ikakwana nyasha dzikadururwa ukaparidzirwa unouya offside kuno. Handipo pakukondema kana kujaja munhu. Nokuti panoti munhu pane nyaya dzinoitika pamunhu dzinotaridza kuti ndokuti munhu kana asina kugamuchira Jesu asina Mwari, good thinking haidarike spiritual attack.
anaita zvakaipa haadi, but anotoita mangwana achatoita futi nekusada kwese ikoko. Why? Making a decision is not enough. Kusina spiritual backing, but decision yawameka. Zese zvauzvide. But nokuti mauri mune simba ririmo rinorarama munyama yako rechivi, unozviita even usingade. Saka nyaya iripo ndeyekuti Ishe ndinatsei kuzvidurura nekuzvideredza kuti Mwari wakuwandire nyasha. That's the best decision you can make. Why? Good thinking is not enough. Making a right decision is not enough. You know, to make a right decision, Mwari ndinopafadza ine mhuri yangu, tigare zvakanaka nemhuri yangu. But kana ndaropafadzwa ndikashayiwa Mwari wandakanamata kwaari ndinopafadzwa, ndinogona kugadzira imwe mhuri futi. Blessing iri trick, iri dangerous. Kumunhu asiri mature to handle a blessing. Zvakanaka zvina kunaka kumunhu asati anaka upstairs. Usati vese vakadivorsa nokuti zvakaoma. Vamwe vakadivorsa nokuti zvanaka. Vakuchinja property zvese nemunhu. Usati palipamba kuti mari yapo zvinhu zvanyatsonaka. Ndopaunozozva kuti rudzi rwekwenyu munoita barika. Izvo zvausikuzviziva ipapa. Unokuti atibarika ndochekwedu manje. Sano maidi mumborifunga pesa. Oza zvasina kumira musi. Saka kune imwe pfungwa nekumwe kuona kunotanga kuitika pauri nokuti things are okay. Saka pamwe pacho paunonamata dai zvinhu zvaita mushe, dai wambomira prayer wadzoka pazasi pacho woti Mwari mukuita mushe kwazvo rambai muineni. I always tell people this: the more God blesses you, the more you must seek God and love Him. Why? Because my attacks acho anobva akura. Kana uri sabhuku pamwe pacho automboda bodyguard, but ukaita president mabasa ekuhurumende ese, but kuri rimwe basa rinovengesa darika rimwe, wega unogona ugone kune timu yakatomirira kukurova. Saka panoda kufamba nerimwe timu rinorova. The higher you go, highest level yawasimudzwa naMwari. Mugrace idzodzo, you need the word of protection raJehovha musoro pelife yako. Tikashayiwa nyasha dzaMwari, kuronga kwedu kugona kwedu akubatsiri chinhu, hakungareve chinhu. So vanhu kupinda kwavari kuita mari kana mhuka inyaya yekuti vari kuunderstand the value yeart. Maybe I need to go a little bit. There's a line I want to show you. Uchaona kuti vapinda Baba Road, then after 7 days the flood came. Noah and his sons went into the ark, and after 7 days the flood came, which means for 6 days there was no flood, yet they were still in the ark. Only for 4 or 5 days we're gonna go a temptation to move out. Send about that line. I want to show you something. God is so faithful. Continue to love and trust God. Why? There is a time or a season yekuti zvinoita sekunge wakanyepera wanoti hazvishande kana kuti Mwari havakude, zvokuti vari kunyika pavakadarika neparekana novarimo 5 days vaigona kuvhura dhoo kana kudongorera kuti koinda uchizvinetsa nevana inda uchitama hakuna iriko. Saka zviri possible kuti vanhu vakushore mukunamata, vakuudze kuti Mwari wacho inda akakuvenga makore asa nguva ese watora pasina chiri kuitika, dai wasiya. Time and nothing iriko, yet the abundance is coming. 7 days vapinda mareka, the flood came, which means for 6 days there was no rain, there was nothing. Yet very more obedience, and outside there is nothing. It's easy kuti no apinde mareka kana mvura yakupfuna kuti mvura yakunaya, but chakaita kuti apinde kusiri kunaya, but trusting God pasina any sign. You're primary condition. Kuti zvikadai Mwari ndichazoti muriko, zvikadai Baba ndinozwa there is a time yekuti you must learn or trust God. No matter kuna any sign. Vanhu vari kutenderera masvingo eJericho, vauti surround the city of Jericho 7 times, which means about 40 times, 50 times mawalls angasina kana crack kana anything. Usandiudze kuti vanhu vari kufamba vari kuneta vanogona kungoti it's okay. Vakatomuka vamwe vakataura zviri negative kuti atano achatura ane kufamba.
Hapana chatiri kuona. Mwari kana uchinamata anoparata chinonzi faith. Yeah. Faith is the evidence of things not seen. Yeah. Kuda kuti munooneka evidence yefaith yako hamusi muma signs but mu nothing uchita I trust God. Yeah. Now if I show a sign you can quickly run into it. I came here around 2006. Around Patoni Makone, eh? Yeah. Maybe 20 years now. 2006. Yeah. There was no sign. God is with you. Was what opens up parties away on the foot next soccer. Usanu to Bamazwan, if I'm in soccer, and I'm the bigger. I think I can the church. Yeah. Yes. Here, Mukuba, I got our name. I never dreamt I want to say. And if you want to eat a Asha, put you want to say, prove to them that you are with me. And God did nothing to prove anything. Yeah. Yes. Yeah. And I stand here to testify God is so faithful. Yeah. I've seen the goodness of the Lord. Yeah. Even in street preaching. Why? Yeah. About a big platform, but not a big God. Yeah. And he will show you greater things. Yeah. I'm a living testimony. But in a period of nothing, there are some guys who from Shaba, some grippers. Yeah. Part-time preaching so graft to part-time I got to go and win souls and I'm with you. Yeah. But I stand here to testify. Yeah. Yeah. I stand here to testify the goodness of God. Yeah. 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 The goodness of God. Yeah. But I should thank you. Yeah. No one got in the family for 7 days. Yeah. Which means after 7 days the flood came. Sagada wait 6 days. Yeah. Nothing. Yeah. But he was inside the ark. Yeah. But in the battle of temptation to move out because there is nothing outside. Yeah. And the very outside, we're not going to the reality. Kuti baba zwari panza apa longa makaita manzwira hakuna kana tomwe kana makore. That's how I tell people, beware of good people who are not godly. You know, not boss not to marry. Under my faith kakanaka. Unutaura pungwadze mumusoro kwete kumusoro. And you don't want to say kuti wega ukangochikira michano. Vanhu vakarongeka vanobatsira. Yeah. Why? Because for 6 days there was no sign. Yeah. There was nothing. But I stand here to testify the goodness of the Lord. Yeah. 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 But Jehovah wakatendeka. Yeah. But there's a period of days. No one goes and do thank you, Noah. Wakagona. Wamwaigona kutouya uteshedzera imomo. Kuti mimi vana munokoterera uchimutarachi. Kune zuva kuna kana makore kunza kuna mvura iri kunaya. Nokuti Bible rati kuti for 7 days there was nothing. Yet they were still in the ark. Arume kumirira Jehovah kusikupusa enda akurasise. Nokuti mukuru ari kumusoro kwa akatendeka. Zvingaite sekunga azvireve chinhu vanhu vape nguva yavo kokuseka. But ipamwari rumbidzo yake nokuti wakarurama. Yeah. Thank you. Period yekuti wagara mwareke. Usandiudza kuti vanhu banze vanonyarara. Vana unototora maiki chaivotesa padhoba koshedzera so. Unotambudzirei vana. Nemiwo vana indamuterera mudharo. Amusikuonera kuti kukura iri kwasekuru noko kungovaka zvimabhoti. Hakuna mvura kunzo. God allowed the 6 days. Then nothing. But kutendererwa masvingo eJericho. Zvanzi on the 7th day, pakatendera 7 times. Which means on the 5th day, there was no crack on the wall.
Usandoudza kuti vanhu vanofunga vanoramba vachitenderera chete pasina kana crack. Vanogona kukwenyana kuti pana vatingofambiswa. Pano tiri kunyudzwa. Aya mabishop anzwe Mwari. Hapana kana sign yatiri kuona. Why? Faith is the evidence of things not seen. Why? Because pakavane evidence yechinhu chiri seen. Munhu wese unomotivetwa nezvaunoona. Ukaziva kuti chinhu ichi chine pundutso unoita. But ukanzi naMwari ita pasina chavakuratidza kumberi unozoona kuti dai vamwe vaita. Handidi kuriska. But I stand here to testify the goodness of the Lord. God is so faithful. Aizvibvunza last year ndiri kuLondon. Kuti ndiye Mwari wopa road here. Oza nzvimbo dzekuti hapana pawazvifunga kuti I'll be in UK one time. Yes. I'll have conference in London one more time. Wakamira panapa. Uchidzokera kumba netsoka. Svika kumba kusina muriwo. Kadai pakaita munhu akandiprofita kuti one day you'll be in London preaching. Ndamuzotsanoite mushika. Ndinofanira kuroad. But I stand here to testify the goodness of the Lord. Zvinozadzikiswa naMwari. Time ya nothing iriko. Choto wadzokera kumba manheru vanhu vaikubvunza kuti iwe boy here nechechi yako. I remember one of my friends achinibvunza kuti zvakatanga sei. Ndikati I had the dreams and ndozvinoita unopenga unorota rota. Yeah. Beware of good people who are not godly. But them facts on the ground. But my facts are fanwa kufighter your faith. Yeah. Have faith in God. Yeah. Because God is so faithful. Yeah. Zvaita sekunga zviite kuti vana veIsraeri vabude pajoko raFaro. Nokuti Faro anga ane army. Faro anga akarongeka. But there was a day Mwari paakati vaIjipita vamuri kuona hamuvaoni zvakare. But mavaona for 400 years. But Mwari anozocancela within a day. Do you know that zvitorere Mwari nguva kuchinja life yemunhu. Imwe day ndakamuka about 2 weeks ago. Ndichida kuya kuti kuzoparidza kuno. Ndichida kuti ndoita seiko neHonda Fit. Ndidire $10 nemhanye pagomba. Ndiri pakudecide nekufunga ndakagara so ndakanzwa call yapinda. Kanzi makorokoto. Yeah. GD6. Unoita ngori kurota ngori kunyeperwa. So is it true? Inda. Ndaida kuzonzwa kuti ichokwadi. Uchinetseka kuti manheru ndikunoparidza sei. Petro yakatsvuka muHonda Fit. Yeah. Mwari vachiita, I'm here to testify the goodness of God. Mwari vakanaka. Azvitorere Mwari makore ramba uchinamata akatendeka. Zvokuti hauna hama ndazvinzwa. Hauna munhu ari kumusoro ndazvinzwa. Unaye ari kumusoro akatendeka. Kana ada zvake Jehovha unoita seuri kurota. Vakadaro vana veIsraeri takaita setiri kurota. Mwari paakatibvisa munhu apo. Days very mark. But on the 7th day, the flood came, which means for 6 days, nothing like a flood. That's right. Aisinya ngavataure zvavanotaura, ngavataure zvavanofunga, ngavaseke madira avanoita, ramba uri muna Kristu. Nokuti kutendeka kwake hakutadziswe nokuti vanhu vanokuseka kana kuti vanokutarisira pasi. God is faithful. It's about your faith in Him. Zvanzi vakagara 6 days. On the 7th day, flood came. Saka 6 days, that's a obedience. Kusina any sign that there's a flood coming. Imagine dai Mwari vakatora GD6 vakaimisa wakati wese achazoparidza parodi anowana GD6 mukana wacho waigona kunetsa. Pairwiwa. Pachakaita kuti uye umirise unopenga, there was no sign. Yeah. Hapana chinokumotivate chinokupusha. Why? Because faith is the evidence of things not seen. Hapana chaungaone Noah kunzoko. Nokuda kwekuti kudi 6 days there was nothing. Saka zvadudzwa kuti vanhu kana aigona kune manewspaper aigona kutrenda Noah kuti mwe mudhara nevana vake sokungovharirana zvavo. Kuti tingazivei kuti mukati muri kuitwa imomo. Vamwe vanhu dari mazuva emaechimetu ari mazuva echi Noah itrenda kuti mwe mudhara nevaroora vake nevanongovharirana muchimwe chimba so.
ende mvura yacho hakuna, day number 4. Yeah. But on the 7th day, the flood came. Something good is coming your way. Yeah. Stay in him. Yes. Trust in him. Amen. Believe in him. Yes. Trust, worship God. Amen. He's so faithful. That's right. Zvingatora nguva kuvanhu, kuna Mwari hazvitori nguva. Life can unoswera wambinga. Tubate. Yes, that's true. Hey. Unoswera wamunhu ari right vanhu zvikuti hana basa rese, hana mumusoro wakunzi warova. Tiongwa nemunhu nezuro. Koza ndaitambira chimawiki apfuura aya. Unovhunduka. Shamwari dzekudhara dzakudzoka nyowani dzapo futi. Yes. Dzimwe dzemangwana dzakufana kugara dzauya. Inbox unonzwa chinzi hai handsome unofunga kuti haisi yangu message. Ndanaka Leta handsome. Waraka kurangarira mushemushi. Yeah. Yes. Muna inbox yakanzi hai handsome. Warova. Kana nyasha dzakuteera. That's right. Wari unoita zvinhu. But pane period yekuti kunaka kwacho hakuoneke. Chakanaka Pauro hachioneke. Nevanhu vanosvika Pauro kunzwira kuti munhu uyu akomana zvaari kuita izvi. Ada vanhu vanomubatsira. Bhozi hazvina maturo, hazvina basa. 6 days. Alright, 2 Kings 17. Elisha akutuma muranda, go and look towards the sea. Muranda zvanzi akadzoka achiti there is nothing. Prophecy yati kuti I can hear abundance. But munhu anotumwa kunotarisa ari kuti there is nothing. Haana kusumuka akati Mwari vandinyepera. Akaramba achinyengetera. Svika muranda akadzoka achiti I've seen something rising from the sea. Ndobva audza mambo kuti gadzirirai nokuti mvura yakuuya. And famine ye 3 years. Mwari akaipedza ipapo pagomo reCarmel. But pakaita time yekuti ari kutumwa kunocheka on the ground, ari kuti there is nothing. So nguva ya nothing iriko. Nguva yaku prodigal son. Are we okay pakona? Ayo iri kuita but vari kuramba vari one side vasikuteera. You know prodigal son, Bible not Luke 15:17. Paakudzoka achiya kuna baba, baba vakamuona at a distance, vakamumhanyira, vakamumbundira, vakafamba naye vachienda kumba. Baba vaadzokera ava, ndomuridzi wemba, ndovane mombe, ndovane zvese zvaanoda. But pavakamuona havana kumhanya nezvinhu zvinodiwa nemukomana. Mukomana adzokerera zvinhu. But baba pavakamuona havana kutakura chingwa, havana kuuraya mombe nokuti vamuona. Vakamumhanyira nerudo, vakanomuchoda, vakaenda naye mumba, vakazouraya mombe, vakamupa rinhi, vakamupa garment. Kurati patime yaakamhanyirwa nababa vakasangana naye, vakuenda naye mumba. Ibaba vanazvo, vari kufamba nemwana ane nzara, ane hembe dzakabharuka, asisina boots. So period iriko yekutova naye Mwari usina chauinacho. But vanhu vanofunga kuti man of God munhu ane zvinhu, munhu ana Mwari wacho. Even munguva yekushaya zvinhu anoramba ana Mwari wake. Baba vari kufamba nemukomana vachienda kumba, havana chavamupa. Ndibaba vanazvo, but sei ari kufamba naye vasina chavamupa. Oh, Father wants him inside. Why? Because ukazviwana outside, you can easily go away. Nokuti hausisiri mumba. Indaizviita mazuva atiri boys. Ukapimba musikana akati ngatipfuure nepanandozi. Waitumira panze woti pinda ndiri pano. Unofanira kudyiwa maharaka. Garawo calculator unokuwadzwa nevanhu ava. Hautange nekuenda kuchikafu asati ati yes. Ko kana adya akazoti be my friend, unofenda. Marikavhari anonetsa, garawo bhalansa zvinhu zvako. Anurwenzwa. Amen. Vanogara vatsengwa. Baba vakamuona dai vakatakura chingwa vakamumhanyira, aigona kuti thank you ototena rodhi otoenda. Why? Because paadzoka ati kumba kwababa wangu kune chingwa kwete kuna baba. He is no longer interested by relationship. He is interested in food. All right. So chinotunza kuna Mwari, mareasons akawanda. But ndosaka mareasons iwayo asina kuzotikipa muna Mwari. Nochinotikipa kana tauya kuna Mwari, kuya nokuti Mwari vane rudo nesu uye tinovada. That's the backbone of relationship, love. Yes. Baba ndadzoka, musanditorese mwana. Saka wadzokerere musingade kuva mwana. Chingwa, nzara.
Saka kune vanhu vanogona kupretenda kuti I love you, iwo vachida zvimwe zvinhu. All right. Zvokuti ukangotora kanguva usina kumupa zvinhu izvozvo, anokubudira pachena kuti hatidi kuitisana. Waitiswa papa ndolavhu yatiri kudhonza Yakataura kuredio kuti musikana mwana kuti I love you akati I love you too, watone chikwereti. Ndasikana wacho hanonoke uchingomupfimba next month birthday. Nenda akaberekwa rini vanhu ivavo. Kungopfimbwa chete birthday next month. Timiri ndava. Mukada kutoita savenda muri 2 boys mupiwe munhu 1. Asi kutomuziva munozivana, muchanzwa mabirthday acho ariko 2 pagore 1. Asi kuita mafanisi. Love hakusisina. Kune zviri kutsvagwa. But havana kuda pachena ndikuda mari yako. Anoti I love you, I miss you. But 2 days data. What miss you data eh? Not I love you data, not I love you. You got yes data. Kanu kuwara mungu. Yo yako muri telefoni usatu wa juice. Au tofira mahara. Dai mahara wani na warume nyasha. Tofira mahara. Ngoida wasita zvekutamba. Love chikwereti. So prodigal son chiri kumove back is bread. Saka baba pauri kubuda mumba achimhanya hatakuri chingwa. Why wakati mwana pa relationship first. Chinzwa statement yake musanditore semwana. Saka wadzokererei mumba kwa baba nyangwe varanda vanotya. Ari kuti even ndikaenda pa level yeuranda. Eating is what's driving me. Saka pamwe pacho mwari vakazati wakwaya kuzodya. Anombomira ikukudyisa. Wega unopesera kuti kana mwanga ndoenda kana kuna mataba zviri kubhadhara. Nomazobhadharwa futi. Ndafamba mushe kana kubata ndobata. Faith is the evidence of things not seen. So there's a dimension in which you are not seeing anything, but you are trusting God. Those who build that trust relationship and things will be added. Thank you so much, Mama. So, chinofana kuti driver kuya kuna Mwari is the love of God. Mwari ane rudo akatipa upenyu. Saka zvatinoda muupenyu ipart 2. Part 1 is life. Ndakuudza kuti ane purazi anogona kutotengesa purazi kuti arapwe. Lesa zvine nyaya izvi, tine nyaya life. And life hiyo ndio yawakapiwa pachena, usina purazi rekutengesa, hausi kurwara. Kuti unyatsoona manje kuti Mwari anenge ari kutobhalansisa apa uri kudiwa hautomboona. Ane mari afa, iwone zvikwereti uri kuchovha. Vari kurongwa meti apa. Yes. Wafefe afa nokuenda ndiwo kwa uri pamawanika. Yes. So life is a gift. Yaunofana kunzwa kuti kana ndikanzi handina chakati, asi nofana kuti Mwari kudzwai. Yeah. Yes. Hazvisi mukuronga kuchenjera kana mukugona. It's just the love of God. 2006 pane pandairwara sone TB ndakaenda kuNazareth. Taiudzwa sone nana chiremba statistics dziripo vanhu vazhinji varwara neTB vakadai so kana mapiritsi ari kuramba vari kutofa vachitora right medication some died. So chakani sustain haisi medication. Thank God for the doctors and medicine, but life is a gift from God. Yes, that's right. Adabana ndakataura kuti mumaholiday vanowanzoyambira don't drink and drive. Zvinoita sekunge vanonwa ndova neproblem, but vasinganwa vari kufa vadhumwa nevakanwa. Havayambirike musha kungosiya zvavharana vangati kudii. But road hakuna good driver, no matter how good you are, you need the covering of the grace of God. Unofa uri correct. Life is unfair to that level. Uri correct wamira pa red robot, vanouya achikututa wakamira kwete uchifamba. Iwe nekuterera kwako, vanhu vanouya kunhamo. Life is unfair to that level. Ukashaiwa nyasha dzaMwari, kurongeka hakusubstitute nyasha. Wakarongeka kudaro, iti Mwari ndichengetei. Nokuti kune zviri beyond kungwara nekugona kwevanhu.
ungaite podcast anomira newe kuti pasaite chinokurwisa but cancer inopinda. Vakomana vanochengeta bhoti but pane zvinogona kupinda bhoti futi. Zvabhiyo ndi vakomana zvidi futi zvauda kuti Mwari ndakumbira nyasha kwamuri. Maqualities ese nezvatinochemera mulife zvakanaka hazvo but chakanakisa kuva naye naMwari. Anika beauty kainako anowanikwa neatanga. Marriage yakapfuura level yebeauty yakadarika. Even in my Bible times Eliezer paakatumwa kunotsvaga mukadzi waIsaac mwana waAbhurahamu haana kuti musikana akanaka wandichawana ndiye mukadzi wacho. Zvainzi achachera mvura ondipa otuta mvura opa ngamera paichobva anoshanda. Beauty haina kukwana pakapinda ashanda. Saka beauty yakatanga kubviswa papicture kudhara nanhasi iri kubviswa. Ukabvura nekumavenues ukatarisa type iriko wozotarisa type iri kumba unotaura kutaura shuwa. Ayukaka vana vepanze vari mumba wokumumba vari panze zvakachinjaniswa tsani. Beauty ichashandiswa nyasha dzikashayikwa. Even my connections ako nevamwe vanhu haana meaning. Wazwa unotrasta wacho kuti wakakonekitwa kwaari anofa because munhu ka kana tanogona tokundikana nokuti munhu. Noa nevana vake vapinda muareka. The flood came after 7 days. And the Bible wrote, and the Lord God closed the door. Akavara door areka asi Noah. Akavaka ndi Noah. Akavara door asi Noah. And the Lord shut the door. But there was a grace period for somebody to be saved. So isusu atiki on grace period. Tinojaja vamwe. Kana ndagona pachinhu ichi wese achitadza hana mate yeti ndine zvandinototadzawo kwete chinhu ichocho. Wai ndakadiscover kuti panobatwa mbavha tinogona kurohwa nevanhu vane makuhwa. Wai because pari zvino takumborova aba kumakuhwa tozotaura time. Munhu wese anenge anika problem kake but wanofanira kurova neproblem yabudikira stereki. Tichiseka mahuri akamira kumavenues tetatoba kubasa. Tine zviwanikwa mumasechero. Pese tingotadza ngoti pane vatiri kuona vakamira panonyatsooneka. Asi kuti kuenda nesecho kubasa kwakaipa tingoti. So there is no point to judge each other. Say that ningazodai. As long as we are still like Shona chaiyo kwete Bible Shona. Don't say urema wafa. Wale kuti siya space yakuti are still human. Ukava champion yakuradza kuipa kwa vanhu vese. The world ma systems eupenyu anofind a way to humble you. Wale madhara tu ainwa doro samwe mdhara anga ni mwananga akamitiswa. Saka uzakana uyo wako asina kumitiswa. Une right yokumbotaura one to power so. Zwana venyu hamuna kuwaraira. Apa wakuchengeta kuti mabonga kumbo. Ini ndotema nedemo. Iti ziri kuteerera dzakamitiswa mwana dzira zvikuru. Uyu wake paakamitiswa uyu akazowana uchanzi. Zvanzi aufa kutema mabonga kumbo. Naona zvizukuru todiko. Samade tifana kutema kwedu. Roba noti munhu. Today you can celebrate downfall evazhinji, but somehow, if you are still alive, chemera nyasha tamuswera uchiseka vanhu. Life will humble you in a certain way. John 8 mukadzi akabatwa achitwa ufewe. Problem yacho vakabata mukadzi. But haitega vaita vari 2. Saka vanhu maitulawo kuti pese panoitika chinhu vane wavanodzerera. Saka zvaishamsika kuti vari kudzerera iwewe. Upombwe unoitwa nevanhu 2. But John 8 inoti pavakabata mukadzi vakaenda naye kuna Jesu. Kana kumboziva kuti tatotanga kutonga. Vari kuendesa kuna Jesu kuti itongwe. Iyo yambotongwa kuti vamutsanusiyai. Pamwe ihama kati ndaure hama tida mutorwa. Saka wasvitsa kuna Jesu. Jesu ari kungokorekta kwamatangira. Haana kuramba. Wisdom dzina Jesu ndodzida manje. Haana kuramba kuti musakande matombo. Akangoti da kuisa order.
tinotanga nevasati vatadza kuti vasingatadze momira kumberi. Saka laini yekumberi raishupa ukirieta unoisaramba ari kumashure. Saka kuramba uri kumashure mune mudzokerawo. Uyo akaenda bofunga nyaya yake uyo, akaenda bofunga nyaya yake uyo. Nyazo takafanana kungoti vamwe vafana kubatwa. Atadza nhasi ndo talk of the town ndiye ari kutrenda, but kutadza hakuna kumira. It's a system in the spirit. It can attack someone at any time. So akavhara dhoo reareka haasi Noah ndiMwari. We must give each other a chance or a room for people to be saved. Usati pawakaponeswa vhangeri rekuponeswa rakavharamira vanhu vachiri kupona nanhasi. Pawakaponeswa usati vhangeri rekuponeswa richaita rari judgment. Mukaramba muchiita zvomunoita munonotsva nokuti iwo wakatendeuka sati akuchira kuti iwo afana kutendeuka. Zvinoita kuti pandaparidza kudai munhu aregera kutendeuka ende handikujaje. Why? Because as what you fama ngwana unoona uzoparidzirwa next week next year ukatendeuka. Inda kujaja ukasatendeuka pano unoona unotsikwa nemota. That's a lie. That's not a good gospel. Kuti ukasanzwa inini kunotsikwa. Ukasanzwa randi kuparidza inini kudenga uende. Kudenga kune nyaya yaka unoona unoshaya kuparidzira futi. Unoona zvakachibvunza kuti mpari ngari moza mparenga unaubhiyo. Anga mimi nataki Bishop Awasatu wamuzano wanifunga kuti mfundisi wao yani denga racho ndio kutenda nokukoza unopinda ikoko. Ile vodikire kufunga pazvinhu zvaMwari. Izo akana mfundisi wao bari ali correct and the truth. Akaberekwa 1970. Zvoti Mwari wedu asi fair. Akaurayana sekuri mahara kusina chokwadi. Which is simple logic. Kana inini ndiri mfundisi ali chokwadi chese pasine sekuti vanhu vaponeswe. Indiriwa 77. Pawakafa kumashuro kunsanda berekwa Mwari anovatonga sei asina kuvatrasta nekumbovapa chokwadi oramba. That's not it. Kana ndiri nine chokwadi chepasine sekuti vanhu vaponeswe vari kuJamaica vachaita sei. Vhangeri rinofanira kusvika palevel yekuti raakutenderwa kuti Mwari atume vashumiri vakawanda nyika dzakawanda nenguva dzakasiyana nokuti Mwari rudo. Ukangoona Mwari akushanda neni chete ashande vamwe ini ndiri pano chete ndisiri kana kuNetherlands Mwari yeye haanzi rudo. Haana kunaka haana matika haitari rafu. Saka ndaimbotana nyaya yekuti ishi yeSabata. Kare Mwari aina mataurudzi wanze kwaIsraeri aifamba narachitupa mutemo. Teerera Israeri ndiri Mwari wako akamubvisa Ijipita. Unodai apa unodai Sabata rangu kuzodai. Mazuwano akunamatwa pasi rese. Saka kune dzimwe nyika izvezvi usiku hwemangwana. Saka tikaita zvemadays totangirwa. Tinonyudzwa neAustralia. Mwari anokasika kuwanzwa tichiri Friday over Saturday. Kuti zvabva pamazuva zvamuna Kristu. Nokuti vaimbotaura futi zvenzvimbo mukadzi weSamaria ati kuti madzibaba edu ainamatira pazvikomo izvi kana Jesu yazokwana nguva yokuti vanomunamata vachamunamata mumweya. That's a spiritual place. Nemuzvokwadi. I need to explain mazwi why. Mumweya nemuzvokwadi. Anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Pane danger manje. Unogona kumunamata mumweya usina chokwadi. But azviite kuti unamate muchokwadi washaiwa mweya nokuti zvokwadi inobhekwa nemweya. But zvinoita kuva nemweya wenhema wafunga kuti kutonamata. Nokuti chokwadi is the word of God, shoko raMwari. That's right. Yes. Saka zvinoita kuva nemweya nokuti mweya iriko mizhinji. Saka iye achiti usava nevamwe vaMwari vatoriko vazhinji kunze kwaJehovha Mwari waIsraeri. So God shut the ark, the door of the ark. Hakuna mfundisi ane right yekuvharira vanhu door nokuti iye akatendeuka. Oti kana musina kutendeuka kudenga mpinde mukasapinda kwedu kwenye muri kunyeperwa pakazodii. Ane right yekuvhara door ndiJehovha kwete munhu. Kana indatendeuka ndaponeswa iwe usati
Mwari ndiye anoziva musi wako wekufa nevhangeri uchaparidza navanhu vangani kupi. Hazvireve kuti ukasatenda ukadaparidza inini uri kunotsva. Zvinongoreva kuti uri kurebesa mazuva papurogiramu yacho. But nekuti hatizive ramangwana ndo pane challenge. Saka Jesu aiopereta newisdom. Akambobvunza kunzi Ishe, muri kuti muchadzoka, munodzoka rini? Ndokubva ati handizivi misine nguva asi baba. Imangoti nina baba muri vamwe chete. Hamuna chamunoita baba asina kukuratidzai. Kana maona inini maona baba. Kwa munodzoka rini? Zvanzi handizivi misine nguva asi baba. Anoziva number 1. Chaanyanyoziva kuti ati handizive. Aziva vanhu vari kubvunza kuti ukangova date paita nyaya. Vanonohushura achizova kuti tinozoita mazuva api. Kana mazuva akukwana tozotendeuka togonohushura. Munhu akati ngwareika. Saka paari kuti handizivi misine nguva. Garai makarinda. But what keeps you worshiping God? That knowledge yekuti hauzive. Ukaziva unoshupa. Saka munhu ane wisdom haudze vanhu zvinhu zvese zvaanoziva kuti vanhu vazive. Anofanira kutanga aziva vanhu vekuudza. Ini mafira kureva unotofana zvichiwaka. Ukanzwa Mwari akubvunza vanhu mugarden kuti who told you that you are naked? Kuti Mwari ari kuti kune imwe information yausingafanira kuziva. They were both naked and not ashamed. Havana kudya muchero vakashama. Genesis 2:25. They were naked and not ashamed. Pavakadya muchero havana kushama. Vakatodya vakashama. Saka havana kuita naked nekudya. Vakaita naked neinformation. Saka Mwari ari kuti who told you? Kuda kuti pane level randaita risina mukasvika apa. Ndokuti unosati inini chikura. Ndagara namukoma so. Pese pauya maiguru wangu. Mukoma wainditengera zvinhu, waindituma kuti ndinotenga zvakati. Saka ndaifunza kuti amaiguru akauya ndori kuya nemari, ndori kuti ndidiwe. Gama ndakura ndoba ndakaziva kuti ndandisingatumwe ndaidzingwa. Information tsanga. Asa usati wakudzinga wako. Isu vabereki vedu vaitotiudza kuti tatenga mwana wekliniki. Apa ndotoziva tangu asingatenge ndakutoziva. Ende handivabvunza hazvitenga. Ndokuti ndane vangu. Ndatengawo vangu. Why? Information dzimwe nguva unofanira kuiongorora kuti iri worth rekuudza zera iri nenguva iyi. Ende kana audzwa pazera iri anoishandisei kuitei. Une zvausingafanirwa kuziva. Ukangoona uchida kuziva zvese uri dangerous. Kuziva zvese kwakaipa. Paunochemera kuziva pai, iti Mwari musanditendere kuziva zvisina basa. Zvinogona kundikuwadzisa. Vamwe vane nyaya dzavakaziva vakatadza kunamata. Iko kunamata kwakanaka. Vati vane nyaya dzavakaziva dzabishop. Vakabva varamba zvese chechi naMwari. Moses paari kuya pagwenzi riri kupfuta. Gwenzi harisi kupfuta asi moto uri kupfuta pagwenzi. Chirungu chakuti burning bush I chose to differ. There was fire burning on a bush. The bush was not burning. Nokuti burning bush haisi miracle. Ndogona toiita ndikapisa apa unobvira. Burning bush haisi miracle inoitwa na anyone. But there was fire burning on a bush that makes it a miracle. And the bush was not consumed. So Moses paanonzi bisa shangu nzvimbo yauri tsvene. Kuti haana kushedzwa aitouya ega. Because it was a miracle. Aida kuona kuti moto wacho usingapisi pamwe aida kutobata. Saka denga rakati hatidi kuti uve so close. Nokuti when you are so close sometimes you miss your blessing. Chakaita kuti titende Jesu matendero atinoita. Inyaya kuti haana kuberekerwa kuno. Ungadai Jesu ari wekuchiweshe. Kana ndiyo. Baba noti Jesu weNazareta. Inyaya kuti Nazareta kwacho kure ndanambogara. Dai ari wekuno wakukana kudombora Mwari.
kustop off kana kumfombo Jesu mfapo sezana imna matwains with them anaona power njimbo sala shalaisi wakuri kuti kutenda kwedu kuti ita better. Why? Because aitokura nevanhu 30 ndo vari kutanga basa rababa. Imagine for 29 years achitamba nevanhu angosvika 30 obva kuti ndakabva kuna baba. Imi mafesala ndimatanga kumurova kuti shamwari tamusi usatambe nedenga tamba kuisa kwateta madiresi wakutoti wakabva kuna baba chakusatinde kwevanhu inyaya kuti they were too close to him. 2022 pandakaenda kuIsrael ndaifudza kuti Israel munhu isiko kanonamata unoshama vaitotibvunza achitoshamisika kuti vanhu ava vari kutoyachiti wakaenda paKalvari wakaenda kupi wachichema wachinamata chii Jesu weNazareta iko kuNazareta kwacho vachibhema vari muNazareta nanhasi maFarisi havatende kuti Jesu ndimesaya vakatomirira wavo. Why? Because zvikangova pakati penyu zvinogona kuluza value. Auzviona kana mumarriage mukadzi akaita wako anambonaka saka uchiona naudi wako ndawe vamwe womumwe ukamutora akatoita wako achaita futi ndonichevanhu zvikangova zvako hazvichaita matida unoita wepa next evazoti mutara wepa next matida anoita wako wakaipa akakuona kuti mune simbi yake iwe ukamona mune simbi dzenyu usangoonesana chete. So my time is done, but vhangeri ndauya naro after 7 days the flood came, which means Noah paakapinda for 6 days there was nothing. Haana kugara nokuti kuri kunaya, akagaramo nokuti ateerera kutaura kwaMwari. So ukateerera kutaura kwaMwari une time yekuita sekunge hazvina basa zvauri kuita, hazvina kana meaning. Vari kunze vanotokuseka kuti kuswera makavharirana mukati mu6 days hakuna kana mvura ikupfunawo. Isu vamutauri tiri kutobva tona zitaona zvakari nezvakari kunze kuri kusipaka. Unoita sekunge you are missing a lot wauya kwaJehovha. But I've come to assure you, God is faithful. The flood will come. You will see the salvation of the Lord. You will see the goodness of the Lord. Nguva yauri inosekesa. Vanhu vanotaura zvavano, vanhu vachitengerera masvingo eJeriko. Vanhu vaitogara pamasvingo eJeriko vaiti vakatarisa Israeri ichitenderera. Ndomwe vakataura zvavanoda kuti akomana kumwe kunamata kungotenderedzana. Ndinoti vanhu vanokomenda kana vachiita zvinhu zvaMwari. Vamwe vachikomenda mapostori achitamba so. Akomana kutamba kwacho vari kutambira Mwari kwete iwewe. Ako wakaita dzungu ravo kwete rako. Osabangwa tinobatika nenyaya dzevamwe vanhu hatisi dzako. Mwatambira izvo so ko wakaita ko dhasiroro ko flu yavo kwete yako. Vari kutambira Mwari wavo kwete iwewe. David ane time yakatambira Mwari kune vasina kufara, iye Mwari wacho achifara zvake. So kana wakuitira Mwari dzimwe nguva kuna vamwe vanhu you are wasting time. David anauraya Goliath nekukanda dombo. Goliath anga asina dombo, anga akabata ijavelin pfumo hombe. Hondo yanga ya-advanced yapa Iron Age, but akakunda munhu ari pa-Iron Age, munhu akadzokera back ku-Stone Age unotora dombo. If God is behind what you are doing, hauna kusara. Unovateka zvekuti vanhu vanoshama kuti kochii chaita. Zvikasashamisa asi Mwari kana ari Mwari pane zvinofanirwa kuitika. Why? Nokuti akatendeka nesimba nenyasha anazvo. 6 days pano zvinotaurwa. Imagine chita street kuti unenge wakaroora nemhuri ka. Atezvera unenge uchiudzwa neshamwari dzavo kuti kurorerwa. Akuwasha arimo murodhi. Nevatakana navo kuchikoro nevakadi vanenge vachipfuura sekuti shashayo akomana. Chii, ndofunga this right. But God has a time to prove kururama kwake nenyasha dzake. I stand here as a living testimony of the goodness of God. Even in my low levels, I've seen great things in life because of this God. Jesu akaberekerwa kudanga uko. Mawise menaka ene goriti yekudanga. As long as ina Mwari,
kana ukanzi hauzi muzvipatara nzvimbo dzakanaka, but God will find you there. Why? Because God is faithful. Mawise men vakasiya mabuildings ese anoberekerwa vana vakatungamirwa nenyeredzi kuenda kudanga. Varume kudanga kana kuine zvamwari, vokuzvipatara vanotozonzwa kuti aberekerwa kudanga ndiane goridhe. Why? Because God is faithful. Time yekusekwa kuti vanhu vatore zvavanoda iriko, but mvura yatazonaya chete. Nowapinda mari kanyarara, sekwa ngavataure zvavanoda, as the flood will come and God will see you through. Ameno andiri kutaura naye. Don't lose heart. Trust in the Lord. Ngavaseke ngavataure zvavanoda, but one day God will shut the door and the floods will come down and God will see you through. Father, I pray, I speak blessing, favor upon our lives. Mupenyu wa madzangu tiri pano Mwari. Munguva yekusekwa yekutambudzwa nekuneseka kweupenyu, rambai nawo muratidze kutendeka nekururama kwenyu. Baba, ngavasimudzirwe neruoko rwenyasha, ngavagoneswe nenyasha nekutendeka kwenyu. Ndiyose ive kwamuri nokuti makanaka. Amen and amen. God bless you people. We meet again same place, same time. Mwari vakuitire nyasha, mufambe murugare. Bye bye. Shall I finish? Yeah.